kubira chivhayo mota yake taida kubira chivhayo enja yake taida kubira chivhayo nemari kwende sauti kayo mumba make tamese mtatu yapa denpangu mchitaga magraf team remone yose nakatokumaka yozo kuku pa denpangu ayo nyazuchine sanyi yozo wanana ngochigisa kwa wane go street Mota sawira ntori mbinga 17 ma messages mfano wangu ngachinzi good morning baba. Wautot pinza mso pasienzi zvamwari apa zvato gaya manje kuti kuda kwedza kudiva izvi kudadzidza kuti chimbizo kuti funga panze amazi ndoto za mfembe zvamo dati ndarota chivhayo achitoni pa mota boys nemari account. Sorry, I was so out of time here. I'm going to get those. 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 Ie ane tsipane mota bishishua.